inini Chris Mutsvangwa ndakatombomudza ndikati ndara onai manje maskillful amungurova ekuti imimi muhamaita ngehondo yacho kana kuti ngamamuri mega muhondo kana kutanga munhu ane matitle deeds enyika zvozobuda bho here chichichi but ndozoziva kuti ini type yevanhu vacho hana nguva yekuswera chiterero kana rimwe other side rinochitaura munhu because everything kwavari zvinochitanga nonsense but isusu manje katinenge tichionera zvinhu zvezve but pandakambouya nchitaura nyaya iyi vanhu vakawanda vakaona the sense pangandenga ndiri but vanhu vakawanda vamwe vaitry kuda kuopposite zvinaitaura but nhasi muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka ndakasangana nenyaya yandakanzwa pari kunzi vakazongoita zvekudzingwa basa vamutsvangwa vakadzingwa basa rezuro vakamirwa basa ndokudzingwa kwacho whatever tingati chii bhozi yochisatsamba yakanzi the appointment are with immediate effect and further the chief secretary has announced the removal with immediate effect of Honorable Christopher Mutsvangwa as Minister of Veterans and Liberation Struggle Affairs. Avasiri minister unongomuka kusena wakatonzi basa reminister rapera zvina notice kutonzi mudhara zvavharana wakutonotanga mwe plan B toziziva kuti vari mumusangano weZanuPf but zvamanje manje hakusisina zvese zvezvo zvokuti mupukati isusu veteran takazote muchitaura English yakadaro mune makarwa hondo yacho kupi but ndo muri yeZimbabwe situation iri kuitika muZimbabwe right now tinongonzi kutonhodzwa kwachauruka ndo kwaitika vadamburwa muswe vambobviswa paminister ipapo pamawar veteran takumirira kuti tinzwe vamwe vachauya ndo nyaya muri yeZimbabwe ndaanaka kubatirai panyaya version inini I am the nyaya metician ndinouya nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha